we want to acquaint ourselves with our theme for this year. So I shall share a bit of some issues for such a time as this, which is coming from the book of Esther, Esther chapter 4, verses 13 to 14. Esther chapter 4, verses 13 to 14. Verse 12. When Esther's words were reported to Mordecai, he sent back this answer: do not think that because you are in the king's house, you alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jews will arise from another place. But you and your father's family will perish. And who knows but that you have come to royal position for such a time as this. Amen. Timu ya gore rino iri kuti panguwa yakaita sei. Iri kubva mubhuku raEsther. Bhuku raEsther riri unique mune zvinhu zvishoma zvandingatsanangura kuti it is only one of the two books in the Bible which has got female titles. Kureva kuti mamatyara tiri kuti gore rino ndere vanhukadzi. Kana ndanga ari mamwe makereke madzimai anenge achiti gore rino ndezvedu. The book of Esther is also unique in that the name of God does not appear in that book. From the first to the last chapter, there is no mention of the name of God. There is no mention of prayer, sacrifice. But God is working behind the scenes in the book of Esther. Meaning to say that God cannot be suppressed. No matter how people may try to ignore the presence of God. Kana vana vaMwari vari pavari vachitenda kuna Mwari anogona kushanda chero zita rake risina kushoredzwa. Haleluya. Inguva vaJudha pavakanga vari muutapwa vandingamutaura kuti second generation captivity. Nokuti Babylon ndiyo yanga yatapa vaJudha kubva muJerusarema. Vatapwa neBhabhiloni ndokubva vaenda ndokubva kwazomukawo empire, the Persian Empire, ndokuya ndokurwisa the Babylonian Empire. Ndokubva Babylonian Empire yakurirwa the Persian Empire. Saka vanga mu second generation captivity. Asi vari paumambo, pasi paumambo wePersia, ndonguva yakanga ina mambo ainzi Xerxes kana kuti Ahasuerus. Akanga ari mambo panguva iyoyo achitonga ari muguta reSusa. And the kingdom was stretching from Kush to India. Umambo wakakurisa. Panguva iyi yakapinda mambo uyu akatendera kuti vamwe vaJudha vadzokera havo kuJerusarema kunonamata variko. But some chose to remain in Susa in the Persian. It was still the Persian under the Persian Empire, even kune vakanga vari kuJerusalem. So I'm trying to give this background so that we have an appreciation yekuti kana tiri kutaura nezvebhuku raEsther riri kureva kuti kudii. PachiJudha zita raEsther ainzi Hadassah. Zvairevera a sweet smelling fragrance, a sweet smelling a plant. Ndo Esther watinosangana naye tichizobatana naye pamberi apo. Shure kwokunge Mwari varonga tsoro yavo yakanaka yokuti bhuku yavaHebheru inoti Mwari anobvisa chekutanga kuti aise chechipiri. Mambo vakaita mutambo wavo wakanga una mazuva akanga akawandisa. Ndokudaidza makurukota from 127 provinces. Pedzezo mutambo wavo waitwa webirthday, vanochiti mudzimai wangu ngauye amodhele pamberi pavanhu. Vanhu vagoona kuti ndakawana. Vana baba kanzi vanhu vanofanira kupota vachiona kuti wakawana. Haleluya. Asi mai voti ina handikwanisi kuuya kuzozvipareta pamberi pavanhu. I'm the queen. Ndivashitu ndokuaramba kuuya.
aramba kuuya makurukota anobva ati mambokadzi varamba kuuya saka vakuzvidzai. Saka hazvikoni kuti ivo kana vasina kukuteererai pazowana anokuteererai, naizvozvo havachisiri mambokadzi. Vakanzi yatovepo. Zvadarozvo panoita makore makurukota ozogara kakare kuti mambo hazvina kunaka kuti varambe vari voga. Ndo panonzi ngapachiitwa selection yekuti mambo vaone mwanasikana wavanofadzwa naye kuti agozoreplacea Vashiti pave namambokadzi. Ndo pari kunyuka zita raModhekai anofungidzirwa kuti ndiye akanyora bhuku raEsther nokuda kweruzivo rwetsika dzechiJudha, ruzivo rwetsika dzechiPezhia. Modhekai achigara nemwanasikana wainzi Esther. The Bible says Esther was Mordecai's cousin's daughter. But kuna baba mukuru, sekuru, but cousin, unongoziva zvakamunzi cousin yangu ndechimanje manje wakati cousin watopedza. Saka tikona Modhekai achienda kumwana achinoti ndo zvaitika kumuzinda uku. Saka kuri kudiwa munhu pamumpa vanhu vachapareda kuti mambo wanenge afadzwa naye agomutora. I'm seeing a daring kind of faith. Yeah. Where the name of faith is not mentioned. Yokuti vanhu vatapwa as vari kuti I can also stand a chance. Ndokuna kukwana wepapapo. Ndikuna vanhu vari kunanavirawo zviri pamusoro vasina kuzvitarisire zviri pasi. You know, we come from backgrounds dzakanyanya kudzikira. So if you are not careful pamusoro pezvinhu zvaunoita, and if you don't set a higher standards for yourself, pakafira mbuya ndo paunofira, pakafira sekuru ndo paunofira, paigara mai ndo paunofira. But I believe in life you need to move a step forward and actually promote your generation. Vana vedu vari kuenda nematakiko zvine zvavari kuenda nawo, handiwo ataenda nawo. Saka mirai kuvaudza kuti isu taenda nevangai, taenda nemunhuchu, taenda nechi. Stop telling them those stories. Hallelujah. Yeah, inguva yekuti you raise up the standard. So we are looking at Modhekai, who is a daring person. Ari kuti ngatisvikire pane zviri pamusoro izvozvo. Estherwo kabva kaita kanokurumidza kunzwa. I've always had a problem with people who reason when they are told to do things. Why me? Is it possible? I'm one person who believes God can do anything. Hallelujah. Manasisi kuti poitawo vane Bentley tinotengwa $500,000 dziadzi woti kondini ndingazofamba here ndiri muBentley ndofunga vane mistake yavari kuita baba vechidika yokuti vari kutoda kutaura nenini. Maybe there is someone who can be more qualified and more presentable. Hello? And I've also even spoken to single women who have seen being raised by God to certain standards. Yesterday, goodbye. I'm somewhere. Realm yanga kupinzwa Esther na Modhekai akamusikana nevakaenda ndokunogeza kachinzikwesha kachikwesha kachizora mupfumbwa yakona zvokutamba kutsvaka nhamba inopindirana nefesi kumeso kune nhamba akaona tarira munhukazi ari pedyo roriziva nhamba. It was at that time concurrently when Ahasuerus the king promoted Haman to be the official minister, the chief minister in his government. Pazaitika izvi zvinhu izvi. Esther apinda mucontest, mambo afadzwa naEsther. Although people try to introspect the selection process, how fair it was,
asi chatoziva ndechekuti kamujudha kakakwana-kwana. Haleluya. Zvimwe zvinhu sezvandataura vaKristu zvinoda kungotenda kuti ndinogona kukwana. Esther ndokubva Mwari vafadzwa. Esther ndokubva ave mambokadzi. Esther ave mambokadzi atova kumuzinda. Ndiyo nguva yasimudzirwa Hamani. Zvino Hamani paari kufamba ari kuisa chirevo chokuti nekuti ndiye the image of the king akamirira hurumende, mambo vanogara mumuzinda. Paari kufamba vanhu vanofanira kumusaluta, kuti kusaluta asi kumukotamira. Zvino vaJudha vakadzidziswa kuti anokotamirwa ndiMwari. Saka uyu Modhekai uyu uti handingagoni kukotamira Mwari, ndokotamira munhu zvekare. Vamwe vaPezhia ndokuchiona kuti Modhekai haasi kukotamira Hamani paanopfuura. Zvikati muri kuzviona sei? Gurukota ramambo guru. Uyu murume uyu hakukotamirei. Hakuti uzopfuura mumwe musi kuti una chokwadi. Modhekai ari kutoti sandibona akutofamba ari. Katoise njani pe? Chicho chandiri kuona ichi. Uda kuteerera mambo iwe. Hauna kuteerera iwe, wateerera the whole empire. Saka unofanira kuti ufe. Mukuru havangaine mari dzavo ndokuenda nechirevo kuna mambo. Mambo ndobva vanodhinda kuti Modhekai pamwechete nevaJudha vose. Panonzwa Modhekai shoko iri, anobva adeclare a fast. All the Jews. Obva apfeka masaga oumburuka mumadhodha. Otanga kufamba achienda kumuzinda. Panosvika kumuzinda, Esther anonzwa kuti Modhekai ari pagedhi. Paanonzwa kuti ari pagedhi, anotumira mbatya kuti Modhekai ngaapfeke mbatya dzakanaka. Anoti ina handina kuinga mbatya pano. And I've always said and raised this sub-theme inotaura kuti do not settle for less. Kana zvawafambira zvisiri izvo, kana zvauri kuda zvisati zvaita, hakuna kumbovarayirwa uchigutsikana nezvisiri zvauri kuda. Many people have packed by the wayside. Vakagumira ipapo kusvika vafa because they settled for less. Akati mbatya ndasiya kumba. Ine ndinoda kuona mambokadzi. Ndiwasvitse nyaya yangu. Ndine nyaya yangu yandoda kuti ndisvitse. Anobva asvitsa nyaya yake kubudikidza nemurume ainzi Hatachi akanga achishandira Queen Esther. Ndiye akanga ari the aide waEsther. Zvikanzi ndo nyaya ndauya nayo vaJudha vari kuda kuparadzwa nekuda kwechirevo chakadhindwa chamambo. Saka toda kuti iwe utiendere ikoko kuna mambo unotimiririra. Esther ndo panoti ndane mwedzi ndisina kutoona mambo. Mambo havaonekwe pasina appointment. Ende mambo aiva neutsinye. Nokuti kungoramira mudzimai kuti aramba kuzomodhela kumberi pevanhu utsinye wakadini. Vamwe vanotaura nezvazvo vanozoita tsvakurudzo yehistory. Vanoti mambo vaiva neutsinye hwekuti rimwe gore kwakavakwa bridge vachida kuextenda empire. Rwizi rukatora bridge vamasoja asati ayambuka. Akati kumasoja mumwe nemumwe ngaabate shamhu anorova mvura akaeredza bridge. Vaiva neutsinye. Pane nguva yekuti kunawo vanhu vanototyisa. Ndo zvanga zvakaita mambo Ahasuerus. Saka Esther says, I cannot go there. But Modhekai is insistent. No parikuya statement. Kuti iwewe ndiani anoziva kuti sei wakaiswa panguva iyi. Ndokuri kubva theme yedu. Kana iwe ukasaenda kunotimiririra, rudzikinuro kuvaJudha ruchauya neimwe nzira. Hallelujah. Kana iwe ukasaita izvi rudzikinuro ruchauya neimwe nzira. But Esther is giving a genuine reason. You know, sometimes there comes a situation whereby we are faced with genuine reasons why we cannot do certain things. Asari kuti zvakaoma zvakadaro, iwe ufana kuti uende unoramba. Nokuti ndiani anoziva kuti sei iwe wakaiswa pauri panguva yakaita sei. So vadikani, there is a call for us to move forward against the tide. Hallelujah. It is a call for us to realize that we are where we are for a reason. We are not
there to be decorations. Mumuri dzatakasara vanozoti vafundisi munonyanya kuzoda zvekuchechi chete. Ngatimutarira kumhuri yauri. What is your relevance in your family? You know what pamwana nongowana munhu mumhuri chaipo chaipo. Do they count you pakaitika anything chinodiwa umu? Saka kuna vanhu vari irrelevant muupenyu. Wokuti anongofamba haana shumiro. Why are you there for such a time as this? Sei uriwo unopererwa nemwedzi wega. Sei uriwo uri mukuru pauri. Why have you been elevated for such a time as this? What is your relevance? 2 years ago, I had an annual motto yandakaisa pa status. Andina kuichinja January to December. Yandakati, Lord, make me relevant. Nditeiwo chiro. I've always shared with some people this thing for such a time as this. Kuti besides wana Metusela, vakangozvara vana vakafa, and some other people that I cannot mention, the greater part of the names mentioned in this Bible are people who worked for those names. Mazita iwo wakatoshandirwa. Vamwe vakashandirwa the opposite. As if you have to rise above the waters so that you don't just become ordinary. You are there to make a name. You are there to make history. Esther Bano for Mashokwaya. Isn't yeah, but not told that you may be halfway. She knows it can be no condos, not to Yayabutu. Nobody panning if I perish, I perish. But I love God for one thing. If you make a step forward, God begins to take over. But the moment you have to step forward, so God hallelujah. Amen and amen. It is a time, a year of self-introspection, a year of raising above the standards, a year of making history, a year of making a name. During the time of such and such a person, you know, there is one thing that I've always refused to do in my life is to be a maintenance minister. To be a maintenance person. Nokuti chero uri kumaintenance kwacho ngazvisika mumuzi ngazvive neorder. Hallelujah. Esther, hauna kugadzikwa apa kuti wewe upote uchitora number 2 inoenderana kumeso kwako, uchipfeka maroyal robes, uchisalutwa, uchibikirwa, wakagadzikirwa ipapo chikonzero. You know, sometimes ndogara ndichitaura kuti patinoenda kumisha we enjoy muzukuru wako achikuti koko sei maita kwa 1 koko nditire 1 kule tisiya maita 1 kamdara doneta mchana kaita 1. You enjoy that. But you have the capacity of simudzira munhu yeye mumwacha ndori chiplot chokuti ukampa 2 bags the fertilizer ne 10 kg yembewo ukazvitevera unowana ako wao 1 ton. Watumuita sei? Saka Esther ari kunzikana ukasazvitwa iwe zvichaitwa nemumwe. Kuna kuti pauri papa panotori ndadzoka. Haleluya. Ukasazvita iwewe panachadini. Saka mwari wambokugadzika kumazuva iwawo kuti wambokuona zvavo. Vanhu vambonzwa kunga status kanenge achizi tiri kuona zvedu. Vadikani munashe, Mwari ngavatibatsire as we continue to reflect on our theme that we need to be relevant in such a time as this. We need to create relationships panguva yakaita seino dzinotipa kupfuurira mberi
pakati paEsther naMordecai ndinoona relationship yevanhu vanoteerera mudiki achiteerera mukuru zvinobva mukukudzwa kwedu chaiko kuti ari kuti mundaraunda ndewakudhara asi nyaya dzaari kundudza panapa dzinenge dziri kuita pane here chawanga uchitya kuita pane here zvawanga uchitya kuti uextend unozwa kuti pane imwe inonzi fear of the unknown whereby people fear vanhu vanotya kuedza zvinhu zvitsva kana paine chinhu chinotyiwa nevanhu panyika pano is to try new things because the new things are associated with failure and misfiring zvinonzi vakambozitraya zvinhu zvikavaudza kuti zvinhu zvamuda kuedza kuita zvidamambosiya zvakadini zvakadaro edzawo kuenda pamberi uyetewo zvinhu zvitsvawo haleluya mwari otiitira zvakanaka zvokuti Hamani akazodii kumberi zvikazodii aiwa tombosiyana nazo asi ndoda kupedzisa ndichiti handetoerenga bhuku raEsther rose ndinoitirwa zvakanaka kuti when the tables turned when the tables turned the king did not reverse his decree it was irreversible asi akati vaJudha kana imimi muchinge mazovingwa nevanhu ava vachida kukuparadzai defend yourself hallelujah tell your neighbor defend yourself defend yourself but there are many people who pray for smooth life there is no smooth life under the sun we are always under attack munoti muchipedza kutaura mese monyemwererana asi achismaila nerimwe side remuromo achimoya mumwe muromo hapana anoshuvira munhu zvakadini asi vanonzi defend yourself kana vauya muzvimiririra ende chokwadi vakazvimiririra zvavo zvikafaya for such a time as this may you be relevant before God. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen.